Kuchingamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti. Takuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa. Tikuona muri kulaika, muri kusubscribe, muchikomenda zvakare zuva nezuva. Nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yechiweshe kunonzi kwaShutu uko kune mudzimai ati aiwa imbouyaiwo ndimbokuudzaiwo dambudziko randinaro. Ane mwana wake ane dambudziko asi isusu sevatori venhau hatisati taziva kuti dambudziko nderei. Regai titaure navo amai vatitsanangurire kuti dambudziko riri pamwana wavakazvara nderei. Mama, tinokutendai nekutigamuchira pamba penyu. Tinotenda. Okay. Mama, ndichakumbira kuti miteka kuti taurisei kuitira kuti tinzwanane pakutaura. Mukanitsanangurire here kuti Jaden muchimusununguka ngatitangire kumazuva ekumashure nhumbu ichirwadza. Zvakafamba sei kuti muzosvika kuenda kuchipatara? Ndakatonogarira kusheuta. Nhumbu yakatorwadza ndiri kusheuta kwaward. Ndakatorwadziwa njiva ndatoendeswa kunosununguka ndakatogarira kusheuta. Okay. Yakangorwadza one day mva masununguka one day zvakafamba sei? Ndakatanga iri Friday manheru njiva ndazosununguka yaSunday kuseni. 3 days. Saka akaiti ndakaita mazuva ndichirwadziwa saka mwana anzi anga aneta. Akabudo aitira tsvina mudumbu. Aibva tanga kudrenwa tsvina munzeve, mukanwa mese mune maburi anga kudrenwa tsvina iyai. Saka madhokita akazotsanangura here kuti kuneta kwakaita mwana ndiko kaita kuti azosvike pakuzvarwa aine urema. Plus hanzi mazuva anga apfurikidza. Saka muchiudzwa izvozvo nana chiremba kuti mwana wako ndiye uyu ari apa, makazvigamuchira sei saamai? Unombobatikana semwana wekutanga ndinombozvigamuchirawo asi izvezvi sezvo zviripo ndongozvigamuchira ndongochengeta mwana wangu. Tinoziva kuti kuchipatara kunoenda madzimai kunosununguka, vana baba vanozorotera maane mwana. Muchivatsanangurira kuti mwana wedu abuda aine urema vakazvigamuchira sei? Vakazvigamuchira. Taito fambo tiwane kubatsirikana kumaexercise ikoko. Kana izvozvo vanenge vachingonisapota tichingoona kuti tingawana pangaite change iri pamwana. Tinoziva kuti mwana akazvarwa aine urema, varume rudo rwavo runoita kakutapudzika kubva pane rwanga ruripo. Baba vaJaden rudo rwavo rwakatapudzika here kana kuti rukutowedzera? Rudo rwavo ndirworwo rwangagara vangoinarwo. Ndingoona kuti aiwa mwana wavo anotomuda zvakanyanya. Vakatonzinzwa ndichitomitira hasha vanototuka inini kuti uri kudaro mwana anozivei. Saka rudo rwavo ndirworwo the same harinombochinja. Ane makore mangani mwana wamune muchitira hasha? Ane 5 years 10 months. Tichidzokera pakukura kwaJaden kuti azosvike pa5 years. Nyaya dzekuyamwisa dzakanga dzakamira sei? Aikwanisa kuyamwa ega here kana kuti maitomisira mukaka muzvigubhu? Pekutanga ndiri kuchipatara ndopana ndinofanira kuita mukaka wekusvina. Asi saka ndononge ipapo zvakamukanganisa aisagona kunyasosaka mukaka. Ende akazosiya mukaka ine 11 months akaita wekuramba ega. Makadzokerera kuchipatara kuti mwana aramba mukaka? Vaingoti rambai muchimupa asi ndichovaudza kuti ari kuramba asi kana kutobvuma kuyamwa kwacho. Saka ndakazongopedzisira ndamusisa. Takatarisa panyaya dzekuzvara mwana anenge aine urema. Saamai, hama tinoziva kuti dzinotaura zvakawanda-wanda. Kungava kunyanya kwevarume kwana baba kuti ona mukadzi wako azodai zvichidai zvabva kumusha kwake kana kuti zvakawanda-wanda. Imimi hama dzemurume dzakazvigamuchira sei? Ndakatombosangana nemachallenges ekuti ndakatomboti kana nemashoko aunonge uchinzwa acho anokuremera. Zvokutombofunga kusiya musha. Asi kune vamwe vanouya vachikukansela kuti aiwa iwewe ingonyarara zvinowanika. Pavanhu vanototaura asi ndinongoti ini ndinongozvigamuchira. Handisi ndakazvida asi vanhu vanotaurawo nekusaziva. Vanhu vakatombotaura asi ndongotiwo kusazivawo kwavo. Handisi ndakazvida ini kuti mwana adai.
mashoko amuchiri kurangarira tisingataura hedu kuti nditete nhingi kana kuti ndimai guru nhingi, amuchiri kurangarira akakudzimba zvekuti kana nanhasi mukamafunga munoti asi ndakamutadzirei munhu ndiye kuti kudi itombonzi endai kuma-DNA mwana isu kwedu kwenyu hakuna kudzinza kwedu hakuna vanhu vakaremara. Inini pano vamwe sekuru vangu sekuru vakatokura vari right vakazongoremarawo vakura ndete izvezvi vari pauche ndo vainzi anti sekuru vake nhingi vaiva ndo vari pauche saka ndezvekudzinza kwavo ndo mashoko andaiudzwa. apa ari mwana wekutanga zvanga zvakaoma sei uchiudzwa mashoko yayo apa marriage ndeyekutanga mwana ndewekutanga utanga nekusvika uchiudzwa mashoko akadaro? Ndaitombochema kutochema kuti Mwari ndoita sei. Okay. Saka takatarisa dambudziko remwana makazomboenda ere kuzvipatara kuti munonzwa kuti urwere hwemwana uyu tinozoti manyaya dzemadisabilities dzeurema idzi dzine mastages kana kuti mhando. Vamwe vanoti wangu akaremara maoko unonzi urwere wakati, wenyu mwana wenyu unonzi chii? Cerebral palsy. Okay. Muchitsanangurira vamwe vari kuona izvezvi chirungu chinogona kuti netsei muchinatso vatsanangura kuti wemwana wangu wakadai wakadai nekuti mumwe munhu izvozvo ane mwana wake akadaro asi anenge asingazive kuti unonzi kudii. Anenge akaremara musana wake tsinga yake musana saka kana munhu akaremara musana hapana chaunokwanisa kuita, haakwanise kana kugara kufamba zvese hapana chaanokwanisa kuita. Kokutaura tauri. Makamboenda here kuchipatara kunoti akaremara musana ko kubudisa voice? Kuchema achibudisa voice anochema saka anzi ivo vanenge vachiti mukana wekuti ataure uripo saka pfungwa hanzi ndo dzinenge dziri kumashure zvese anononoka kuita anenge ari mumashure singazivi kuti nekufamba kwenguva here nokuti anofanira kunge achitoenda kuma-exercise espeech chichi. Saka mati maenda here kuma-exercise espeech nemwana? Kuspeech handisani ndaenda. Zvikonzero zvakamira sei? Mari. Okay. Mati mamboenda here kuchipatara pamakanoudzwa kuti ngaende kuma-exercise emaspeeches makaudzwa here mari iri kudiwa kuti mwana atange kuenda kuma-exercise? Handina. Ndakambonzi ndiende kuwelfare kuGlendale ndinonyorerwa tsamba ndivanokwanisa kuzoti ndiwanike ndichibatsirwa saka handisani ndaenda. Mungakwanisa kunditsanangura chikonzero here chikuita kuti mumbomira kuenda kusocial welfare kwamakadirectwa? Zvikwanisiro. Takatarisa mwana zvakaoma sei kuti uchifamba mumabhazi kana mumakombi uchifamba nemwana anorarama neurema, kutariswa kwaunenge uchiita nevanhu kana mashoko anenge achitaurwa nevanhu zvakaoma sei saamai? Zvinhu zvinorwadza munhu wese anenge achingotarisa kuti kweye mwana iyeye akagara haagone kudya ega saka nei ndichimudyisa vanhu kuti kumwana iyeye haagone kudya ega here. Koita mumwe musi ndiri mubhazi akachema kusvika ndisvike kwandaenda vanhu vakatanga kutaura varume ava hazive bhazi akakura naambuya munyaradzi yemwana saka vanhu vanenge vachingotaura zvavanoda vasingazive situation munhu yaunenge uinayo. Tanzwa kuti mwana ane 5 years makambotry here kuenda kuzvikoro kana pashutu primary apa ndamboona apa kuti munonzwawo kuti maticha anoti kudii? Ndakamboenda pakapreschool saka vakati huyai naye asi ndinonoti handikwanise kuenda naye nekuti anenge aida wheelchair haasati ane wheelchair asi vangatoti huyai naye. Saka chikumbiro chamuri kuda kumhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko rina Jaden ndechekuti kudii? Kuti dai pane vanokwanisa kubatsira vandiwanisawo wheelchair nemapamba. Dambudziko randinaro pari zvino kuti ndichitenga mapamba zuva nezuva kana ndisitorina ndichitoita kuwacha mabhurugwa acho nokuti anongoitira mubhurugwa. Kumugarisa papoti anayo poti haadi anochema. Ndakatombotenga poti ndichiti pamwe ndikamudzidzisa poti anobvuma asi poti yacho haadi saka kana mari futi yekuti ndikwanise kuenda naye kuzvipatara
zvacho zvaneni chinzi ndiendese kukaranda nechikumbira mari futi paine vanokwanisa kundibatsira ndamboenda naye. Kukaranda nganza enda anoita sei? Atanga onekwa nadoctor. Then doctor ndiye anozondiudza kuti ndoita sei. Baba vari kuenda kubasa here mukuedza kuti variritire mwana uyu? Vakatotanga mai manje kuenda. Saka rubatsiro rwamuri kuda nyaya dzemapamba, mari yekuenda kuchipatara, mukazivera figa kana kuti imari iri kudiwa kuti mwana aende kunotariswa nachiremba? Handisi kuziva, handisandaziva. Tukona Jaden, pane chikafu here chaanoti ichi anodya ichi adya? Kuti tozoti vana vanorarama neurema vazhinji vacho vane chikafu chavanoselekta. Anowanzofarira maliquids kana kuti sadza nemukaka nenyama, mavheji zvizvi haadyi. Netimayogati, zvinhu zvakapfapfa. Chikafu chizhinji anowanzoda chekuita chekungomedza, chekusvisvina. Zvekutsenga zvinomunetsa. Mashoko enyu kune mamwe madzimai, tozoti vamwe madzimai vanamai vanenge vaine vana vanorarama neurema vanogara vakavavharira dhomba kuti yuwi akaonekwa nevanhu vanozoti chii, maybe ndaamai vekuchechi vanzi yuwi vanhu vanozoti chii. Ndiri kuona Jaden pandasvika hangu anga akatogara pasofa pekuti vanhu vese vanopinda vanenge vachimuona. Mashoko enyu kune madzimai anoviga vana vanorarama neurema ndeyekuti kudii? Ndinongoti kune madzimai anoviga vana vane urema seuna Jaden hakusi kuda kwedu. Saka mwana mubuditsei aonekwe nemunhu wese. Vanhu vanotaura zvavanotaura, munhu unongozvigamuchira. Ndokuti uwane rubatsiro manje kana uchimuviga mumba anoonekwa sei. Saka ndongoti kurudzira kuti vasavige vana. Aiwa, maita basa mai Jaden nekuti udzawo nhoroondo yeupenyu hwemwana wenyu. Tinotenda. Tichivimba zvakare kuti seSlyMedia TV vari kukona izvezvi vanoda kukubatsirai vanokwanisa kuita sei kukubatsirai. Saka ndachikumbira kuti kana mine nhamba dzinokwanisa kuti vazokubatai, vamwe vachafona 1-on-1 vachiti ndanzwa mwana kuti anodya zvakati, ndanzwa mwana kuti anoda uche, ndanzwa mwana kuti anoda mari yekuti aende kunotariswa nachiremba. Vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Vanoda kundibata vanokwanisa kundibata pa0780 107 362 kana pa0782 411 486. Ndichakumbira kuti mudzokorodze kuitira pane vanenge vapotsana neimwe chete. 0780 107 362 kana pa0782 411 486. Tinotenda. Mazvinzwira muri yeZimbabwe vandi kutaura navo ndimai Jaden tiri kuno kuchiweshe kwaShutu. Vari kutsanangura ivo kuti ndakazvara mwana wangu. Chandofungidzira kuti ndo chakakonzeresa kuti mwana wangu azobuda aine urema inyaya yekuneta kwaakanga aita Mudumbu. Nekuti vari kuti ndakaita mazuva 3 ndichirwadziwa nenhumbu ndisati ndamusununguka. Vari kuti rubatsiro rwandiri kuda nderwekuti mwana wangu zvaani 5 years ndinoda kuti akwanise kuenda kuchikoro, asi chamisa ndechekuti haana wheelchair, akwanise kuzvifambira ega, akwanise kudya zvinhu ari ega. Asi ndikakwanisa kuwana wheelchair ndinokwanisa kumupusha ndichienda naye kuchikoro, nekuti zvikoro zvakatoti ngaauye akwanisewo kudzidza. Mwana wati kutaura nezvake ane 5 years. Tiri pano paSlyMedia TV patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Ndiri kuno kwaShutu Zita ndinonzi Elizabeth Nyago, SlyMedia TV, building bridges.